Hello muri Zimbabwe and welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa tinokuigirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndina KissMore. KissMore ndi actress watinoziva nemukurumbira akaita mamovie akawandisa ari kustable yeNaiza Boom. Saka ndofunga kunaona yatsofollowa Naiza Boom anoyatsona ane mamovie wobo akafeature. Saka nhasi tatiziva more about KissMore uyezve tine nyaya yatakaona yaipisa yaitenderera pasocial media yanga akaposta iyi achitaura kuti director Naiza Boom vakandishandisa pese pandakabuda mamovie andambva napo bhadharwa uyezve vaitira kuti zvoni director Naiza Boom vanokurara nemi kada vachikupai maroles vachiita sei. Saka nhasi ndinaye panapo tanyatsotaure zvinhu zvizere because zvinhu zvatoona pasocial media zvakakosha kuti tinyatsonzwe kune munhu wacho zvizere. Saka muri Zimbabwe sandawanza kutaura gani korokotedze guest vandinaye. How are you, KissMore? I'm good. How are you? I'm good. What is upenyu? Upenyu kungodai nekudai. I say my movie 2025 I say 2025 handina movie randati ndamboita hangu. Alright. Ra 2025. Right. Before satapinda kumascandal yenyaya dzakasiyana takaona pacareer yako uyezve nemaposta takaona uchitaura about director Naiza Boom. Chekutanga tingade kuzikana nemhuri yeZimbabwe ndechekuti anombonzi KissMore ndiani? Okay. Inini zita rangu rekuzvarwa, my name is Princess Piri. Alright. Wakakurira kupi? Ndakurira kwaIfield. KwaIfield. Kumusha mukuru. Yeah. Wakadzidza kusvika pedza. Yeah, ndakadzidza kuFiyo kusvika ndapedza. Tongoti primary, I was not in Harare. Primary ndakadzidza kwaMutare ndikambodzidza Bangeti, then after Bangeti vandazoya kwaIfield vandazopedza chikoro changu. Alright. Saka zvekuzoacta izvi zvakazobva kupi? Acting ndakaitanga kudhara ndichitori kuchikoro ndopandatangira acting. Then ndatanga acting chiri kuchikoro ndaform 4 ndakawina award reacting. Taishanda neproduction yainzi tisu.com. Alright. Ndo tikashanda navo then tikawina maaward then mbandatoona kuti kachipo kanenge karipo ndofanira kuramba ndichita sei ndishingirira then kusvika takazombozvimira takuitawo zvimwe tikamboita zvemusic but zvemusic I was not talented. Dzaingovewo shungu. Asi ndine ngoma makatomborekodha makatomboimba? Ndakatsorekodha akatowanda. Alright, renzi ndairekodhera kwaFire King. Alright. Then pamangoma ndaishandisa zita rekuti Angel T. Vamwe vanotondiziya. Nekusagona ikoko. Kana usingagona nakuziya. Chakazoita kuti nditi zvemusic I'm not talented. Nyekuti pane pakaitwa birthday bashi raDobadoni. I was in form 3 that time. Then ndakaiswa paposta ndikanzoperform. So it was my first time kukwira pastage. Then ndakwira pastage rhythm raiswa ndakashaya nondoimba song yekuti Zane makaimba maipotsana nerhythm. Ndakangoti vandatopererwa. Stage fright ngotyawo zvako but otherwise chibunje chiripo. Maybe ndakatya vanhu but neconfidence dzandanadzo nowadays ndikanzi ndikwire pastage maybe ndokunoita something. Noona kuti wakavira shungu dzepaipai. I think unofana kuconsider kumboro after ngoma 1 zviwane confidence so. Munhu anonyatsoziva kundipusha pangoma ndiFire King. Alright. Ndiye anonyatsoziva kuti zvofambiswa sebos kubva day 1 ndiye akatanga kuzondidzidzisa zvemangoma. Alright. Fire King. Kusvikawo pamasongs ese andakarekodha mazhinji achona ndiye aitomanyora. Alright. Because aingondiconsider sesister yake aigara kwaIfield kaFire King achiso. Uya uchitungisa ndipo tikatanga kusiyana. Alright. Sazvikuzono actawo watisasa kuti KissMore rakazobva kupi? Okay. Instead kuti KissMore tikaitika pane gore ramakamboya naLady Squand tichishuta kuchira savana so. Alright, I remember. If you still remember. Then pamakauya kuchira savana tine movie rataiita. Then ini ndiri munhu kuti that time anga chiri mazuva angu ekutanga kushanda neNaiza Boom. Saka ndaiti ndikaona vana Jati vanani vanhu vandaingonzwa kufarira kuti ndatowa nemacelebro chishuviro changu chakuzadziswa cheacting. Saka makati makabadza kamera pane munhu wandakamhanya ndamukisa.
Ne mistake. Una mistake kala. Wakamanya bwana kisa solo. Then madam Jonesra pa camera. Then imimba maturamba mano poster. Saka director saroti kwai zvinhu zvawaningirikina zviri kuno post kwa social media. Ndikati sorry nanda chandomboziya about social media. Andina chandanchiziya sorry kana ndakanganisa. Then ndafundi yakazoti but solo wacho naasi kucomplain. Which means zvidawo. Saka ni musanyanyonetsekana pamwe vanhu vanoziva. So lakati ayewa indengotiwo munhu handingamufilise out of place kana kumusundidzira uko pakamera. Ndongomutoro sehanzvadzi yangu hakusi kuti pakadhipiswa stereki. Then from there zvikanzi uyu munhu anenge anoda makisi. Tombazita rekuti anhu right. Ndobazongonzi uyu anofanira kungonzi KissMore nyaya yakapera. But atomboti ayewa inini ndine zita rangu randoti kanzi ayewa wotovhura yako production kana rako zita rekuno NB nonzi KissMore. Alright, but are you married? Zvanhasika. No. Are you married, KissMore? Zvanhasi DJ Sparks relationship status ka. Ngatimboisiye I will come back for that. Ndonyatsopindura. Zvanhasi dombopindura vanhu zvavari kunyatsoda unzachesta izvo. Relationship status. Zvina basa nesocial media stereki. Zvine basa bozi pangu pane mumwe mwana ngachikuona ngachitonakiwa dazokisawo angachitonakiwa takutarisa tonoti achimoko chibo. You watanga that relationship also story. Are you married? Are you in a relationship? Are you single? Are you divorced? Chi. Zvamira ngatipasiye pele pakatondiomera kudaira ngatipasiye ngatipajambei. But do you have kids? All right. Ngatimove. Why? Saka makasangana sei naNaiza Boom? naNaiza Boom pane madays aida kushutwa the blue eggs. Right. So the blue eggs yaidiwa vanhu vakawandisa. And then ndobva pane munhu wandaitotaura naye gara iziva kuti ndoita zveacting already. Bonza atombotrai kutombomutsa kaproduction kangu ndega but zvinhu zvasirisa sei kufamba nevanhu vandaitira. Then bandudza akati pane ukoko kune vanhu vanoita zvinonzi naNaiza Boom kana uchikuziva. Ndakati ndovaziva. Zvikanzi zvokuri kudiwa vanhu ndobva ndakandirwa namba. Vandataura nadirector naNaiza Boom. Director naNaiza Boom akati ndobva wangondibvunza zvawakandibvunza pafoni zvaunongoita zvoti munhu anoda kutanga kuacta une makore mangani piki wakamboacta chii nechii unogona role ipi. Then ndobva ndatotaura mandava explainera everything. Ndikati anditori neaward shishipo wanditi it's okay bwandisa mugroup remaactors. Then from there kublue eggs kwacho handazokwanisa kuenda vandatovafonera ndikati ndazokundikana I hope handina kudisappoint. Zvikanzi maya panext movie shi unouya mandati it's okay. Then wandifonera pasecond movie pamujolo handakukwanisa futi kuenda. Then mandazoenda pane movie rechithriller vakazondidedza ndo randakazokwanisa kuenda. Ndo matangira tikaita kushanda tese. Alright. So far wakafeature movies mangani kuNaiza Boom? Do you still remember number? Number handichaziye but unombotaura andikuremazita yandikuremba. Exactly. Pane Tears After Party. Chikombo chemazungairwa it was a skit. Jackson Renjovera it was a skit. Pastor Snake Wife movie. The Case the Family. Napka naMemroy. Mamwa I don't remember but aripo mamwe. Alright. Mamepo. Alright. Recently pale post yangu akapost kwa page pako. And I know kuti account ya isi ghost. So ndinganye pelo kunzi no account yanga iri ghost. Account ndi yako. And I know ndotombotara newe papo. Papa kanywa kunzi naNaiza Boom. Papakanzi anzi direct pakaiswa Dhimba naNaiza Boom. Exactly. Bapanzi vakomana ava ukaramba kurara nawo vanokudzinga basa. Imagine makore esa ndakashanda nawo handina kana sendera ndakawana. Alright. Pakanzi wakati chitodze zvakafamba sei ndozvoitwa here kuNaiza Boom? I was not the one akaposta that post. But ndozvinoitwa here kuNaiza Boom zvakapostwa? Zvekuzoti vanorara nevanhu handizozivi hangu vakararwa navo ini handaumborarwa nini. Alright. Kana kune vakararwa navo
vanozozviwitneserawo zvavo. Inini handinambobvira ndasangana nezvakaita seizvozvo, but zvazvakazonyorwa pazasi pachona zvekunzi imagine kushanda kwandakaita makore ese nawo handakana sent randakawana. It was the truth, but I'm not the one who posted that post. Then akaposta page rangu rina admin. Right. Admin wakanonzari? Admin wangu anonzi Leni. Junior Leni. Right, but I heard kuti Leni you are married. You heard from who? From everywhere. I know you, KissMore. I know Leni. Anyway. I know Leni. I know KissMore. I know to move true you are married. Well, it's okay. At the babu, chicha kabva why akaposta. I will explain why akaposta. Why akaposta? Chikaita ndechekuti we had a fight. Nina Leni. Then pa that fight pane kupunzika kwezvinhu kwakaitika. Then ndobva anditi KissMore kanoda kuti ndikupe page rako zvakanaka zvisina kunetsana. Da kuti undipe zvinhu zvangu zvaunazvo. Ndakati very sorry zvako. Kana ukatoda kuti kana une mapicture angu ndisina kupfeka posta pa page pangu. Kana une zvauri kunyatsonzwa uda kuposta posta. So I thought it was just a threat. I didn't know that I posta for real. Then avandisi izvezvi ndakutonoposta kuti Naiza naDhimba vakarara neni and stuff. Mandati I don't mind and unoposta. They did that same. Mandatono munhu anenge ari serious. Mandaenda kumba kwa director. Mandanovashaya. Ndavavafonera avanodaira makosi angu ndavafonera 3 missed calls. Then mandazoisira message nda director pane emergency etika pane munhu ada kuposta something kupage kwangu. Ina handina phone but munhu iye something zvaari kuposta achidhisa imimi. Ndobva vati wakabva return call because wakabva tosangana nepost that time. Mbva to return call. Time wakafona picture anga he was very angry. Mandati but ini nyango mukanditsamwira ini dai ndani nemosvo handai kufonera before post. Inini kana mukada kuti tisungisane tite sei whatever zvamuri kuda ngatite izvozvo because ina handinambokuposta izvozvo. Inini kana ndine anything chiri kundiremera kana chiri kundibhoa ndouya kuinbox kwenyu namba dzenyu ndinadzo ndogara wani ndichingotaura nemi ndofunga kana pane zvekundinetsa kwapa director pari kufamba sei apa director pari kufamba sei. Saka dai ndani neissue nemi ndaikufonerai ndobva vati KissMore page rapo ndakati page rayekwa saka page ranawo yekwa zvikuratidza kuti ndiwaposta because information iri panhingirikina kana munhu aheka page aiwana kupi. Ndikati zvonizvo director ina hangu handizozivi zvikanzi tokumbira musapinze marelationship status yenyu panyaya dzebasa. Ndikati no munhu aposta page uyu zvinhu izvo asi murume wangu angoriwo munhu woti ndakamisa paadmin papage pangu. Ndobva vati bo then ndobva vafona futi cash2 zvikanzonzo inini ndoda kuenda kupolice. Ndikati it's fine police handitoita sei tosangana kukoti because inini ndototi munhu atoposta post yoite sei asungwa. Zvikanzi zvonizvo it's okay iwewe neevidence here yekuti hausiriwe waposta post. Ndikati ndinayo. Zvikanzi alright. Then ndobva vati asi munoziva kuti ndine utsinye vanhu majaira kuti munongoposta anything about Naiza this and this. Ndikati no director imimi sekuziya kwenyu mukuona ndiri ndini here ndakaposta. Then munhu akaposta post ndobva afonerwa. Iye mukutaura kwake anoti pandakafonerwa pakopa ive napaida naJonga nevamwewo vaivepo. Then ndobva vaexplainera kuti ansiri ndaposta post iyo ndiKissMore aposta because KissMore ane account yake ndina account yangu. Kana pane ari kuzviita neevidence yekuti ndini ndaposta ndawe pandiri izvezvi. Ndilena aitaurwa naye. Then Jonga ndobva apa reply yekuti kungoti musikana wacho tomuziya anogona kuzviita. I was wondering ko Jonga unoti kungoti musikana anogona kuzviita as if I've ever posted something bad about Naiza Boom kana ndi anything jandakambotaura. Then uyu akazoisa statement rekuti maybe musikana ari kurwadza kuti mukuita maworks musiri kuita sei musiri kumudedza, but that was not an issue. Then vabazonzi plus futi uyu musikana yangu akaposta maposta ari kuposta musikana uyu hanambobvira adedzwa kuNaiza Boom. Iye ndiye akachemera kuuya zoacta kuNaiza Boom akati direct handokumbirawo kuacta mahara mungoita sei mungondipushawo mazita rangu. Because pako ipapo waindiri kuzitaura pako ipapo pakaedwa vanhu. So that was wrong information yekuti inini I begged kuti ndinoacta kuNaiza Boom. Ndofunga I explained kuti pa first
the blue eggs kwaidiwa vanhu vakawanda zvakafanana nepamahigh school teacher pakaficha vanhu vakawanda. Then director Naiza mutemo wavo vanoti kana mukatanga kushanda mese handiti ukashanda navo zvavanakidzai vanoramba vachikudedza kumaweeks kusvika patime yekuti inini pandandave inini hanti so far wakusvika inini kana ishanda nemunhu handitange nekumupa mari unotanga wambopusha zitatonoti vanhu vakugamuchira sei ende uri kupinza mari mukambani avo ndo zvavanoita. Then vakaona kuti uri kupinzawo mari mukambani ende uri kudiwa nemafanzi unoactawo zvine unhu hausi munhu wewo anongoita zvimwe zviya zvingoti mumastreets padiki padiki ponzi nice yasodai padiki padiki nice yasodai. That's how he works. And then pakasvika time yekuti inini ndandapfuura level rese rekuchishandira zita nekuchidini maybe kusaiti kwawo ndandapfuura ndikutaura kusaiti kwangu. Then at that time pane nyaya dzakatanga kungonetsa you know pakambani panonetsa nyaya but director Naiza Boom munhu wekuti akanzwa chinhu handiti akanzwa chinhu kana kuti akanzwa kuti DJ Sparks vadai vakadai vataura zvakati pamusoro paNaiza Boom auye kwauri Sparks ndakanzwa kuti zvakati kana kukufonera mai anotoramba chitongokomunicata newe as if zvinhu zviri normal otsvaga way yekukupushira pari chana asingabvunze kuti chii chakaiti unless kana patotaurika nyaya pane munhu wekuti anogona atodefenda kuti zvekutaura izvi ndezvekunyepa mune anobvira daro. Ando zvakaitika but what imi muchita deal handika makawirirana imi kuti zvoni hapana munhu atazinga achibhadhara mumwe handiti tichitanga kushanda semataurira ndaita ndifunga mandinzisa director muchitanga kushanda anenge achikupusha iwewe kuti uzikanwe kuvanhu oona kuti watambirwa sei nemafanzi then pane level unosvika rekuti iwo unonzi uyu achafanira kunge achishandira mahara. But imimi iwewe handika naNaiza Boom makambozomboonesa here because ini ndakutora kuproduction kwangu handika ndakutora kuproduction kwangu ndati no KissMore uyatirwe maworks but handisi kukubhadhara tikuitira maybe zvezvakunakiro newe boys first time yako kusanganira solo uchimbokisa uchimbosangana you know mafambi anengaita unongochinakidzwa ndikuona but pozita time unofila iwe kuti ndakuzikana ndakufanira ngechibhadhara but makamboita here around table nadirector muchiwaonesa right director like izvi I don't think inini ndichiri kuda kuita zvinhu for fame kana ndakuda kuita ndibhadharo you understand skill ndikutaura so that zvinoyatsova clear because when among maposta mune muchiposta mune muchitry kuiona leni wako. Let's be honest. Leni ndewamwari. No, let's be honest. No, you and Leni are married. And I know that. No, let's not know that. But what I'm going to tell you, my point is, my daughter met him back when, and I'm going. My poster, I'm not poster. I'm affect the brand. Then you come later, Marco explain. It's fine. One of those but kuna ngwana ngwatira pano ngwatona post vasukuzona this interview ngwatira Naiza Boom ndo zvadaita KissMore akatomudya but you know and even le knows kuti whoever akaposta knows kuti aona kudyiwa ndizvo anodyiwa ere maya aona vira kudyiwa maya handizozivi kana vari kuwakanzwa no asitazve vamwe wakadyiwa ere kwete andina. Right, so issue yako ngeke chokwadi pa post ndeyemari ayisiye kudyiwa but wakazomboendera makano apologize pa same page roro kuti no post ya post kwalanda whoever pokona access na wazomboposta inini hangu handina chandakapost that time because chikaita kuti inini handina phone handafoni saka ndachandokwanisa kuposta papage pangu mai anenge atori nepage yangu ndi anenge achiita zvatoita nayo ndinene saka chikaitika ndechoti I'm sure ndirini pane pakazofona chinzwe wewe wainyepera munhu kuti ndiye akaposta sei then leva ngoti KissMore izvi zvindiri pari ndobva ndipafoni ndikati zvikanzi naye ndiana aposta ndikati wani ndingotaura kuti handisiri ndaposta post yakapostwa naLeni then pane time yekuti Leni ari kwanga akandifonera ati ndataurirana naNaiza vatoti zvese chibo vandadzokera bhegi kuna Naiza ndikati imimi mati maregerera munhu I said that post of which imimi mamuchitoblema inini ndinoda kuti nyaya itsetsei yende kukoti sekutaura kwamaita
inoda kuti nyaya ende court yonzwisa kuti aposterei that post and azviitirei, because inini pandapedzisira kutaura nemi taitaura nyaya yemaworks ndichokuti director maworks zvikufamba sei, ndobva mazongonditi so far semunhu wandakagadzirira zita KissMore unokwanisa kuita sei kupusha maworks nezita iroro randakakugadzira, not kuti director vadi kushanda neni, but pane vanhu vasingadi kushanda neni vari mukembi of which vakuru zvekuti Naiza akwanise kudislina vanhu vava vachitora inini, and I respect that. Pane ma-issues akaitika between me and vanhu vavo. Chichakaitika sezvo ndambotaura kuti director asi munhu kuti anouya kwauri, munhu kuti anokwanisa kuuya kuzonditi KissMore ningi anditi haasi kuda kushanda newe, anditi ndikaramba ndichikudedza kumaworks ndosiya basa, anokwanisa kudaro, but inini hangu ndozviziya, and sekuziya kwangu director munhu wandorespecta vanhu tozviziya, ndovapa respect yangu yese yakakwana, because kuti vanhu vazoziva kuti kuna KissMore ndivo. Muna asingadi kukona kuna Naiza Boom ndiani? Pamwe mazita aona hana basa, but iye munhu yeye kutongoona this post anobva toti ndikutaurwa ndini, andoziya imimo waimamhanyira kuti black. No, ndikupika ma-members echi ekuna Naiza Boom ndi black. Madi utanga kuti paida ndipaida imimo waimatanga kuti dhafu ndozvandakuda kuziva. No, wati munhu yeye wahombe, ende wahombe watotosiyana ana black, ana paida, ana dhafu. Okay, chikaitika ndechekuti nyaya yachona no chingoistrai kusummarize. Okay, chikaitika ndechekuti munhu pakambani kuti vanhu amuwirirane mese and amuna same vibe mese. So inini hangu ndaisazivawo kuti pandaitadzira vamwe vangu ndepapi. Pawaitadzira ani? Let's be honest, but it's now something chatoka public watochitaura waitadzira ani then usinga vibe naye. Inini kuside kwangu ndiri munhu wekuti ndaitotry then kusvika ndazoona kuti apa pakapa ndikumanikidzira bhare sipo muburire mhino inopadwa. Bandatongozvisochi pasaidi zvekutongoti zvinhu zvekuti zvasingavanzwi kuti uyu handimufarire, but ndaizongozvibvunza ndikati why, nangoti pamwe ndine munyama or something. Ndiani muneyo? Handione zviri necessary zvangu kuti akupointa mazita evanhu. Alright, but ndachibvunza, I think ndizokere back pa question yangu yemari, because ndiyo yakuzadimita kuti zvakapostwa asi ichokwadi handizvo. Pane here because tawira nesu kuti uyasha tikumbopusha maworks kati ukulena something kunoko afana kunoku kwedu kunoko ndoda ngoTrumpfana mpana ngona waya kunoko tikuita maworks tikupusha ndika kati kukudzidza basa nyango iwo kazofila ngo akugona andikuona chintu angatoite nechekuuya kwandiri DJ Sparks wona ndikufunga kuti no takadai wona zvondakwenda kugono zvakati ndofana nge ndichitoita se ndichiwana something kana kuti ndinichaona kuti mfana weko akugona zvakati I think ndakufana kuti ase kumpa something makamboitawo here a round table na director kana ma directors ekuna Naiza Boom kuti munyatsoonesa kuti aba director what makambozvitawo here. Inini munhu wandaikwanisa kuwanzoti munhu wandokwanisa kunyanyotaura naye bosi kuti nditange basa kuna Naiza Boom ndiye wanangotanga kutaura naye ndi director Naiza Boom. Of which director Naiza Boom pane zvese zvandaitaura hapana chawangu wasinganzwise because inini handingati hapana even now ndikatoti handina mari yemuriwo ndokwanisa kuvafonera director ndaitoo problem ndokumbirawo $10 kana vanayo havandinyima vanondipa. Alright. So papoint yenyu yekuti so pamumabvunza kuti makamboita here time no inini handisi munhu wekuti ndaida kuzvisa kumberi director Naiza Boom ndo vaiziva kuti vada kundipusha kusvika papi vada kuzodii but because munhu wekuti taitoti tikashanda vaitondiudza kuti wakusvika mufana wakusvika. So kusvika kwavaitaura kwakusvika kwekuti wakugona wakanga usingagoni no vaitoti wakusvika pekuti zvinhu zvese zvaastable zvekuti hatisina zvekuzomboti munhu achazomboti director andashotirwa $10 mbonipe munhu munhu anenge achingopiwa mari yake achita ari kuita sei yaari kuita kumba ende sekuziva kwandoita director Naiza Boom munhu anotoda kutoshanda nini zvekutodaro because ndo wakandigadzira from scratch ka
saka hapana pawangazombonakirwe kana kunzi ndakupusha production ya someone vanogonavo kuzviti bro but pane zvinenge zvatongova manikidzirawo and aisi nyaya yekuti ndingarambe ndichiti director ndatombotaura nawo recently ndikati director maworks zvakamira sei kana director KissMore ndiri munoti palevel rawavi ndakunyara kushandisira mahara zviri kundirwadza kuti ndikuramba ndichikudedza kushuti handachandikukupa of which sometimes toshanda from Monday to Saturday uchidzokomba usiku zvekuti hauna side hustle rawaita so I'm wondering kuti marent unozomakavha sei saka iwewo kana une zvimwe zvinhu zvaunokwanisa usanoita unogona usanoita sei kuita hako pane kuti ndirambe ndichikudedza ndisingakupe mari ino industry yemuZimbabwe yakadhako patichange takuzoshanda tese ndinenge ndichiti paevery movie randakudedza every royal player nendichitokupa mari yako ipapo kusvika zvinhu zvaita stable but chinhu unongofanira kuziva ndechekuti Naiza kumba kwako hatinambo because ndakavabvunza ndikati director onai palevel randavi nepamauda kundudza kuti hamuchadi kushanda neni mbondudzai reason handi vangonditi reason ndeyekuti ndikubatikana nekushandisa ndisiri kukubhadhara. Alright, but ameno muri Zimbabwe muri kuzvionawo sei zvinotaurwa panapa but I think some of zvakataura naNaiza Boom it makes sense kuti akazonandoshuwa kuti wakuzikanwa kuti actor pakundamba chikuti chingoya ungopinde as ma-extras azvitsvaite saka chakwanisa kubhadhara kubva kwati nyaya dzemari dzinonetsa uona saka wati iye aikubvumidzei kuti uenda kune mamwe maproduction uchinorwa maworks then maybe asilawo angasina problem nazvo Naiza mashandiro kana uri munhu waNaiza ufanira kumirana Naiza ndozvakataura kati ndozvamunozongofungawo sevanhu ndo maziro andinoita ndo maziro ndo matauriro akazviita kana ndo like pane meeting yatakamboita last year pateshuta wicked.10 tichitsurwa semanyu actors akataura akati guys pamwe pachona zita raunenge wagadzira nebrand raunenge ushandana nenge riri hombe handiti then obva dezgoone mufana pamwe anoita 500 views iwo uri kubva kubrand rinoita kana rinosvika 1 million views wanofita ikoko uri kuzvirerutsa ukuzvidzikisa handisi kuti ndiri kukusungirira istereki kwandiri akasununguka akanenge achida unoita something nevanenge achida unoita nawo you can go but ziva zvinhu zvako nepazviri kuita sei pazviri kuitira because zvimwe zvacho zvinopedza iwewe kana kukuendesa kumberi zviri patu. Right. Saka maplans ako so far tomboti Naiza Boom zvotopfuura ndaapi maplans ako? So far maplans angu ndengoti semunhu akangobvira kare achingoti my wish is to become someone ari popular like zvatuopo now. I can't stop now because chipo chiri mandiri nini. Saka kana ndikanzi ndabva panapa ndaenda kugweru ndinenge ndinacho kana ndikanzi ndaenda kwameno wherever ndinenge ndinacho saka maworks ticharamba tichipusha saka KissMore akagadzirwa nadirector Naiza Boom ticharamba tichipusha but nenda kupushawo ndisiri ikoko but azvirevo kuti handichafa ndakabuda futi pamamovie eNaiza Boom sezvandataura kuti inini nadirector hatina one day patakamonzi tanetsana kana kuti tatadzirana kutaura zvekuti ndosvika kana pakuvaposta nichitaura anything bad kana patori nezviri kuitika director unozviziva ndovabata director zvakamira so like pandakationa kuti maworks ndakumbonzi uya ndombonzimira ndakabvunza ndega ndamboposta pasocial media ndakabvunza ndega director hazvi kufamba sei vaisanyatondudza chokwadi vengonditi ukubuda panext movie this movie tatisina roho yako kusvika vazonoredza ndudze munhu bwasongondudza wakati KissMore kutoti KissMore ndakagadzirira zita rekuti unokwanisa kurova maadverts uchiita sei whatever uchiita tumaskits twako uchitopusha wakadaro kana pane any help yaunoda about social media chausinganzwisisi unondibata then ndichikupa maguidelines. Alright. Yeah, I think munofana kana magadzirwa zita Naiza Boom even vamwana vari kuNaiza Boom vasati vabuda vachazobuda awo pamberi pavo kana kuti vacharamba variko. I think munofana kungozati no at least Naiza Boom atombokupusha kusvika pane imwe level. There's no point yekutry kudestroy kwamabva
like even when ngakukomberedzaye munofana kuvaudza no munhu ikayo akandibvisa palevel rakati andisa palevel rakati. There's no point kuti mumitire utsinye kana muitire brand rake utsinye. It makes no sense because iwewe uchazoemploya vanga vanhu. It's not like ucharamba uchingodaidzwa ka unazongofunga no ndada kutanga zvinhu zvangu zaKissMore unongona achashanda newe vanhu vanofana kubva zvakanaka vasingazosari vachiuraya brand rako iwo kana kusiya vakuuraya iwewe. I think message inofana kuenda vaactors ese kana muchinge mangoshandidzana kana uchinge wafunga kumove on, just move on because zvaona zvoitika. There's no point yekuti mutanishe kana utanishirwe kwavabva because kune mamwe production ariko out there. Kuna na Slim na Magdom, kuna na Comic Elda na vakutotsvaga vanhu kufeature nawo, kuna na ndemapi mangu mayo awanda akawanda but ini manje at that point inini handina munhu wandakambotanisha kana kudii kana pana no but ufana kumeka sure kuti wadzokera back vana apologize ndo pana pa the platform no ona sha iwo kandiitira utsinye in public ufana kukumbira rega in public ukantsika in public unofana kuenda in public unokumbira rega. You understand and kutaura. I think you have to go back ku page kwenyu then you post again guys zvakaitika but still it's a platform for again yekuti mafans anzwisise kuti no there's something chakaitika kumba kwenyu na husband yako akazoposta in a way yekuda kukusvibisira zvinhu kuti wewe uitwe munhu akaipa na Naiza Boom ushayiko kuenda futi something like that. Zvinoitika, it happens in life but you have to go back munokumbira regero futi kuvanhu kuti I think by post here so kana ngotora this clip yatataura panapo chiexplain your side then post it on your page so that vanonzwisisa kuti no zvakaitika papa is because of my issues ekumba and stuff and I wish you the best because a good actress. I wish you the best. Kuna ma production hobo even unogona kugadzira maskits ako uri wega unogona kufeature nemango wanoita maskits wakawanda nakuita maskits panyika yeZimbabwe inoyo. Ichocho chokwadi because aufani kuti wewe kana wakambowana basa kwa okay wakungoramba chikuti okay chete guide batsiri ko ikavhara anziko ikavhara. No, it's not like kana kuti okay akati no izvo zvitambofunga kudayo aufani kuramba chikuti kune zvinhu zvakawanda zvekuita out there. Kune ma production akawanda. Une phone yako unotsvaga phone yako you can shoot whatever content muchicreate. You can come even kuno basa rekupresenta ayo munoona pamatonipinza basa naso munoona pamatonipinza. It's not like nyaya yekuti kana uchikuda kunamira pachinhu but vanhu vekuti tanga taused one family and the director vakati we are still family KissMore. It's not like ndiri kukurasa but inini hangu I know the reason. That's when sina usuda uramba nchapa. No, whatever reason. My point is whatever reason andika you can still move on. Chata katomboramba nano ataitoda takatongo move on. Ona. So you have to move on maybe in future. In future maybe chakudedza pari pangu pekuti wapinda mulove timbosikombera nelove wapinda mulove nemunhu matocreate guys stop it. Be a safe lady. Sparks audaro. Hey, wapea ita kwa example yako wapinda mulove yako na Leni. No Leni at this point. It's just KissMore and DJ Sparks. Wapinda mulove na DJ Sparks. I know and nangu pinda mulove. No. Do just here is Leni wapinda mulove na Sheriff. Kana ndapinda mulove na Chris Brown. They need Sheriff, tafuna ku dismiss kwena ndakuisa msheriff once no tapinda mulove na Chris Brown. Then you create a bond muri kuto build something the future mato build as a future to time in future tichadai shamwari tikuti avana vedu komana nemsikana mwanenge achinzi KissMore mwanenge chidaro anditi tabla then Chris Brown ongomga akati baby since ukada nako ne celeb vanhu vakutongokuziva uchinzi my Chris Brown ungona kungoendera mberi yako uchinzi my Chris Brown but ndine zvandaudomboitwa nelife yangu then ndangonzi my Chris Brown but Chris Brown abasida ina things zvakaitika nezvekudayo Chris Brown akatoona sha iwe unanakirwa neyo andika kana unomboya tomboona towagwana tovaita zvatotavana but sure
my Chris Brown it's okay iwuchi but wanaka pano bandito ngura and stuff andika unomboyawo ndichimboita siya ndikuona then ndozoti no wana wangu ndika iwe chungude wese ndozvakaita because papa chandikatoda munhu wese even I wish kumboacta Naiza Boom ndotowishawo kuita Naiza Boom what I know ndoti ini ndine kwandikuita ndezvandikuita I have my numbers. I know they have my numbers, guys. So I can go kuya 1, 2, 3, 4, 5 kundiziya. Then ndo continue ne journey yangu. I think ndatomboenda kunaiza boom ndatomboacta 1, 2 masini kunaiza boom but vanhu vazhinji vanofana kuandastanda kuti tango tamboinvite kokunzi timboye kunoko. It's not like ndo musha wedu. Tatofana kuenda kuyandika tombopusha haufani kuattached neroad nakarodzika matende awanzwisisa point let's say tavakaimba yangosarwa kurufwa chete kuti tipinde mumba tigare exactly but onaka imba tavakaimba tangoenda kuno vakaimba yevanhu handiko timbosano hwando mvura tiriko waiziva but jeni ndeyekuti kana mvura yagasa kana kuti partner zvezvangoitika tozokunda netinowako yedu ndo atiko ndo zvisingakwanisa kunzwiswa vanhu vakawanda kwete kuti iwewe chete kuna vakawanda vakadaidzwa kumastables akawanda kunzi achachimboya kudanger zone timbodai timboite collab nechinechinechinechiya munaenda kudanger zone rika kana zvakaita tomboda tipe example yakabhidha aonanzi achimboya kumaninja ombororo kumaninja but ndiyo zvokuramba chikuita ari kuita uri muninja zvako but saka wafana kubva wazo waiziya saka I wish you the best. I mean uchine zvokutaura zvakati kudze muri Zimbabwe. Ini nangu kumuri yeZimbabwe ndinoda kungokuzivisa kuti like usually vanhu vanoposta about Naiza like vazhinji vachona maybe kutsvaga fame or something because unozoti it's a big brand but inini handitsvage fame neizvozvo because you already know me and Naiza akabata basa kuti ndizosvika pandiri panapa because like now ndikasvika panzvimbo now ndombojumawo tuma-adverts ndotowanoshi something because of Naiza saka asi munhu kuti ndosvika pakumudisrespecta zvekumutanisha pasocial media sekuona kwamakaita inini handitorina phone guys and munhu akaposta mukutsamwa because ane zvaaida ende zvaaidawo kwandiri ndaimuti handisi kukwanisa ita zvauri kufunga so iye nekuziva kuti I owe Naiza a lot and I respect him a lot zvisingatoiti zvekuti even ndikanzwa panotaurwa anything chiri bad about Naiza nongotondidena totonetsana kutosvika kwakaperera mhino so akanyatsoziva kuti uku ndokumubaya panorwadza then that's why makaona that post yakabva yazoita sei yazodeletwa. I'm not the one akaposta post. I don't post anything. Are you not the one akazodelete? Handisirini futi ndakadelete. Ndangomuudza mashoko andakamuudza anoenderana naye ekuti adelete that post. Akadelete the post. So inini chandinongokumbirisawo kubva kwamuri yeZimbabwe. Ndiri munhu wenyama meno pane pamwe pandinotadza ndikufadze yangu mese. Pane vanondifarira vanototi KissMore munhu bone vamwewo vanoti handisi right. Munhu ane engo yake anondiona nayo chandongokumbirawo kwamuri ngokumbirawo mongofollow basa rangu then kuti basa risaite sei risamire pamasocial platforms ese ndiripo anenge achingoda kunditsvaga. Alright, chikumbira Naiza Boom roregero nemafanzi Naiza Boom makatanishira zita vasina chavakatadza. Ayewa apa munhu ari kufanira yazokumbira regererwa ndofunga ini ndito explain one day. No. Chinoita titi mimi ndinofana kukumbira regerero kuti page rakanzi KissMore ndim saka iwewe ndinofana kukumbira regerero kuNaiza Boom nevanhu vese vanofollowa Naiza Boom because makatitadzira makataura zvinhu zvisina kuitwa naNaiza Boom deformation of character saka iwewe ndisaina ndikukoti nechine chameno but iwe unofana kukumbira regerero on behalf of whatever zvakaitika papage pako muchitaura zviri bad about Naiza Boom. Okay, so muri yeZimbabwe whatever zvakapostwa papage nemunhu akaposta on behalf of him ndinoti mumuregerera hana chaanoziva then wacho muridzi wepage ndakamisa pauadmin so tongokumbira ongoti mongoramba muchifollowa nekulike maworks haamiswe nekuti pane zvazomboitika hakuna musho usinganetsani nemi director ndoti sorry director nini
ndofunga takataura hedu pafoni but yeah zvakaitika alright boy zvotika nje kuti Leni isimbosiya Leni wewe Sparks Leni na KissMore aiwa and boys babenda uri kana zvinge mamukadzi nemurume mawanyama imwe chete saka munhu akaposta apa the KissMore Never nobvumidzana nezvitaurwa naDJ akaposta apa the KissMore saka I think on behalf of KissMore tongokumbira mumuregerere but vamwe vese vari kuona I think vanobva vadzidza kuti musatanishe boys yakadonha Naiza Boom you find kuti anofeed vanhu vakawanda Dafa ane family yake Blake ane family yake jana mumwe ariko akwakawanda vanhu Chapepa ane family yake Jonga ane family yake iye ane family yake futi Naiza Boom some them just one post but amuzive zvinoaffecta mawavengi vanoona pekubuda napo so thank you my sister for coming nekuuya kuzoexplaina kuti zvive pachena zvakaitika I think mafans edu akatoziva zvakanyatsoitika chaizvo kuti zvakafamba so and I hope one day ndichazokuona futi munhu kuNaiza Boom a good actress trust me wakaipa postara yako wakaipa unogona singaiti even mamwe maproduction ari kuonawo vanofanira kumbokudaidzawo muchimboita makolab nawo then kuna vamwe vanhu kuti one ana Dhani ana bozi musango I think amfanira mama muchungofunga Naiza Boom chete anti mama tindawana basa iri panapa so guys maybe vada upa jamba ndapresenta wa DJ Sparks so ndifarirei izvo zvakabhoitwa ndakushanda naSparks Samune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting. And I'm going to follow, I'm going to like, and I'm going to follow my pages at KissMore. I'm going to search at KissMore, more like, more follow my website. I hope I'm more. Thank you very much.